kana ndikati ndaenda kuchipatara ndichindorapwawo zvinorapwa kana kuchingava chirwere chesiki, ndinosvika manesi onditi nemwewo makadai munoitawo izvozvo. Kuvanenge vachindiudza kuti ine handisi munhurume wehera wakakwana unogona kuita zvinhu zvakangofanana nezvinoitwa nevamwe. Izvozvo seni zvinondigwadza, chero vanhu vose vane urema havazvifariri. Unoenda kuchechi une madondoro ako kana kuti une wheelchair yako, wangu unosvika kumberi wavhuniwa uchinamatirigwa nejisa raJesu famba. Ina handa kuvinga kundoti ndisiye madondoro angu kana kuti ndive ndinobviswa pawheelchair. Ndaendawo kundorumbidza Mwari sekurumbidza kunoita vamwe. Izvozvo zvinobhowa. Nyaya ndinovenga kuchechi ini somunhu wakaremara ndeyekuti ndinochinjisa mufundisi shoko because anofunga kuti ndayazofamba. Izvo handizvidi. Nenyaya ndinovenga yekuti kana ndaita mhuri yangu vanhu munoita mifungo yekuti mwana haso wangu nekuti munofunga kuti handigoni.